Makadi mama. Ndinofara muno wa Mwari makadi. Makasononga kutaura nenere. Chokwadi muno wa Mwari. Varovere maoko. Makafirwa nevarume vangani? 4 muno wa Mwari. 4, it's a big number. Kurasikirwa nevarume kunzi nematambudziko. It's a big number. But mother, murume wenyu wekutanga paakashaika akakutaurirai mashoko ekuti kudi? Akati handidi kuti uroorwe nemumwe murume. Pfuma yandinayo iyi ipfuma yako nevana. Murume achauya anouya seane rudo achiti anokuda asi anenge achida pfuma. Saka usaroorwe. Pfuma yangu haingadyiwe nevamwe varume. Saka ndakangomira ndakadaro. Saka pamakaudzwa zvakakuudzai painhani wake? Paiva namai amwene vangu ndo vaivapo. Pane mvura yandiri kuoneswa yamakagezeswa nayo ndei? Yakauya naamwene vachiti ndeye Potiphar. Yechitunha? Hongu muno wa Mwari. Bva matobvuma kugeza? Panguva yacho ndakazozviona ndatogesa kare, handina unge ndaziva kuti ndaitiswa zvisirizvo. Ndoda kuti ndikubatsirei nokuti chiri kuita kuti varume vese vari kuuya kumashure kwenyu vafe inyaya yekuti pane zvakaitwa nemvura yemurume wokutanga yamakagezeswa nayo. But I'm going to deliver her right now. Chokwadi hazvirambike muno wa Mwari. Yes. Chisimudzai maoko ndikunamatirei. Uyu mwana uyu ndinoganhura jambwa rese rakaiswa paari. Mvura yevafi yakagezeswa. Ndinoiganhura nezita raJesu. I cancel every curse upon your life. May you give her another chance in the name of Jesus. You are free. Goodness and Mercy Ministries inokuunzirai Easter Conference na Prophet T Freddy. Easter Friday, 18 April 2025. Kuvana 6 p.m. kusikana 9 p.m. Easter Saturday, 19 April. Kuvana 6 p.m. kusikana 9 p.m. Easter Sunday, 20 April. Kuvana 10:30 mangwanani kusikana 3 maskati. Tinenge tiri pa number 11403 kona High Glen Road na Mushayabande Road, Glenora B Muharare. Pane zvihombe zvakakumirira, saka wanikwa uripo panzvimbo. Goodness and Mercy Ministries. Muchida kuziva zvizere, fonai pa namba dzinoti 0712 528 094 kana 0778 059 270.